Mazvinzwira zvikanzi tinoda varume vane ndebvu. Eka ndo church dzana pimaiti chiwaidzi ndo church dzekupinda dzinoda isu takutotangawo maprojects waya kana usina pane matarisiro andaita ndaona kunge pane vamwe vaviri vatatu vasina ndebvu vari kuti tinoda nevarume vari kuti vari kudawo varume vane ndebvu handichazova kuti vari kuda kuvaitisei varume vane ndebvu but anyway vataura vakati vari kungoda vane ndebvu vasina ndebvu please musagare maenda takunzirai ma monthly comic awards emwedzi wa May mwedzi wa May wamama kamirira mukadai wa comic pasta chiti paita mirira tauya nawo ma monthly comic awards tichida kutenda vanogara vakatitsigira mwaka nemwaka Tanra Media Pro vanowanika pa Morgan House muna George Silundi kana first ipapo mu fourth floor nokosvika inyanzvi mukutora mifananidzo nema video ishasha ndirikutaura kuti ndinotemba nawo pamuchato pa birthday papi any event we also doing musical videos in 4K garema akagadzirira huyaititaure tinotora ma pictures mu studio zvakare pamwe chete ne Inspire Africa Consultants vanowanika mu fourth floor vanoita company registry vanoita zve VAT ndovakataya comic pass chivhai mu PBC endai muite private limited toku tirai mapepa zveshuwa vari kwaita mahumanji comic fast entertainment inenge ya private limited tauya nawo ma monthly comic awards emwedzi wa May tichida kuita special mention our government the government of Zimbabwe aiwa ndironzi aiwa comic fast epi munonyanya unyanya pahurumende andikati aiwa nhasi regai titende hurumende nemabhazi ezupko ari kuitawo 50 cents aiwa hurumende ndinoda kuroverwa maoko zve ehka vanhu vakuti aiwa ka chitipaiwo mahospital ezupko tipeiwo dzimba dzezupko tipei chingwa chezupko masupamaketi ezupko zvibva zvangoramba zvakamenteneka because mari yacho haisi kubatika but tinongoda kuitenda nemabhazi mashoma iwayo regai timboona kuti vari kuapinda sei mabhazi ezupko Iwo mabhazi matsva iwayo ndobva ndirozoti mukomana mudiki anga right panoda mabullet train apa pakuda mabullet train right regai tipinde mumacategories atakunzirai totanga ne male celeb of the month of May male celeb of the month of May makatumira manominees mukati MC Smaller baba ava maonero angu munhu agara atori nema small house kuzongowanawo mukano wekutuka mafundisi akachisimbisa but ivo pachavo vanayo vanadzo masmaller rakativanzwe kusa mufundisi mataura imimi nezvemasmall house mukati 1 in every 3 men ane small house mufundisi uteena nxali ngamadhodha angu 3 oyedwa ule small house kodwa mina ngithi mfundisi kula manya madoda abefuna kuba lama small house kodwa abala mali imali abala kana usina mari unoita sei small house nekuti kumba ndokwa unodya nhopima kusenika wotiderere masikati wovhorara kana mukanwa asi small house inodya shinitsel chicken makuseni yodya brisket masikati nemakoroni manheru saka na usina mari usataura kuti ini handiite zvemasmall house because hauna mari zvinotaurwa nevanhu vane mari vane capacity yekuita small house posarudza kuti hatiidi kuita small house saka kana usina small house munhu wamwe ari nyarara usataure zvemasmall house because iwe hauna mari hauna mari hauna mali nxa ungela mali vhele ungavalaya njani small house small house ipfuni mali ezvinobva chati vatituzvu mai pamuchato pauko ari kutaurwa zvemasmall house mufundisi ari kunzi hauna mari hayai vananati hayai Doc Vikela hayai ma MC chaiwo chaanozikanwa MC Fiu MC Tana neni comic pasta ndiri pano haya mi nekuti ndo vanhu vari professional pabasa iri nominee number 2 zvikanzi murandakadzi bata henga nyaya yaita kuti ndiye panapa ndine munhu wandaidanana naye kumashure tanifambidzana zvakanaka but kubva last month hapana kana communication saka zvinhu zviri kundirwadza mota akatora imba ezvinoda nichirenderwa avenues saka izvinezvi handina kana kuti ndobhadhara nei haana kana kubhadhara saka zvinhu zviri kundinetsa henga yangu iri kupi yakuno magetsikana uchitaura nemurume wako pafoni uya nefoni yacho kunoko taura kuti
akufonere itindi fonere difonere right now chipetsa nekubata yenga hi oh foni yako hi right kwa ati kwanise kuzvinzwa here ndatizoni mangura uye ka kumba bona itindo uya ongo kungezwa ndakura mwa anti ongo kango nyarara here ah kwati zvena ita kuti mbona kuta urudzi dzavamira sti bona itindo uya ngati pembiri kuna Jesu ndiwo ndatona ayo henga but andisi kuziva profeti munhu ari kufona uyu haasi muchechi imomere haasi kutokunzwa here right regai timbona profeti achiti ukada kuvapikisa ukada kuita nharo zvazvinoita manje andida kudza kuti chiendai kumba unogona kuzobvira vanhu vese vakanakirwa newavo chienda kumba unogona kuzopfuta vanhu vese vanogona kuzonakirwa ndati handisida kuti undipe mbiri kubvira chaiko unogona kutopfuta kutopfuta pauri papa vanhu vakanakirwa newavo obvira profet obvira moto pamunhu profet unobvira ukatamba neni mazvona maprofeti apikiswe profeti aatswe naende nhairo profeti zvataura ndizvozvo right tobva tapinda panomini number 2 zvikanzi all I need is some ganja chemo chako ndicheko chemo changu ndechembanje ndoda mbanje kana sina kutomboona mbanje andotorwadziwa kuti vamwe vada kuzombonishainira kana nemavhuzha avo kana nedzimba ayo amaya chibaba chachembera mbanje chikati aikwa ndiri kuda mbanje zvimwe zvese hazvina basa zvinhu zvacho zvapuresa zvinhu hazvina kumira mucha saka vanhu vaakungoti chero chavawana vaakutongoda mbanje rit akati ndipe mbanje mamunzia ndiye mukomana kumboti week mero ndiye semugayadzoka zvakare akati ndiri kuda mbanje chandirongodai mbanje who is our winner in the male celeb of the month of May your guess is as good as mine mc small house ndo mudhara vaenda nechinhu awataiwa ipai profeti henga ndikati aiwa profeti henga hapasi kakutambwa asiwo maprofeti ekwana uyu wekumbomuka here uyu anonzi ani mufana mudiki uyu amen but Mr. Smallhouse MC Smallhouse is our winner in the male celeb of the month of May tobva tapinda pa female celeb of the month of May female celeb makatumira mukati mukasiya madzimai ane zvinhu zvavo Miss Nyakanyaka vakakonzera noise harare yese kuteerwa kupfuura japreza kuteerwa kupfuura kilati wona akutoda president yogada akuda kufamba ane mabodyguard mukadzi uyu because body yake yakonzera noise ari kutoda mabodyguard anomwe ngachimuchengetedza rekationa futi iwe indiri munhu akaroora hazvizode kunyanya kunakirwawo zvidi kunyanya kufarisa unoda kungoti dzikamese munhu ane mudzimai tobva taenda panomini number 2 zvikanzi there is a gokwe ganja farmer iyo sei yakatenderedza nehadhi ndogona kuwana kana mabhagedhi lefin saka munombai mune mugokwe munorima mbanje chaizvo zvino hazvisungisi here hamuna mapurisa herimu kana usingaizivi unogona kusaiona saka munondiudza kuti musha wose unoyu makava kari mari mbanje nemwana wenyamudza ari boarding nekuti 2kg chaiko inogona kundipa mari inogona kubhadhara temu sekuprimary saka munozoitengesera kupi tinotengesera vanhu ndezvekungoti ndezvechitoti zvokuti de zviri zvesiya siya chaiko nemadhimandigwaine echidiwa navanhu nemari tematema
Ndiyo project irikuitisa mari tema tema. Kana tikutaura zvemari tema tema, tikutaura kuti this is the product mbanje. Saka ndiva kuendesa mwana kuchikoro. Government vhurirai vanhu vaite ma business. She is an entrepreneur. Hanzi yakatenderedza yadhi yaunyanyo iwone kana usingaizive. Gokwe Ganja Farmer is our nominee number 2. Nominee number 3. No, this girl, we have not known her. We don't even know her. But ari kuuya achida kuti akabirwa style. Cannot pattern with our very own nude girl. Vimba is regret get on a Vimba Mogos, Vimba, I shot him out, but up a Vimba has three and a problem. Chocodi, Takambuete, Remunga Moon, I get him a picture, Akada. Kiki Badias is our nominee number 3. Arkuti Arkubirwa, Stera, or a Charkubirwa, Chi, regret to compare Kiki versus Vimba. Kikusade utamba nifungwa zedu. She's our nominee number 3. Auna chekutungamiza nena Vimbai. Vimbai kuseri kwe kuseri. Izo zino zikanwa. Hapana sisa mzie ma minister. Nukutara kumuzi hapa Facebook. Kwete zwa wako zwa ndu zwa uru kufunga. Zwe kumuzi hapa Facebook chete. Saka Kiki Beres is our nominee number 3. Tofa tate, who is our winner in this category? It's the Gokwe Ganja Farmer. Our project in Daifarira. Inoyunza Mari Tema Tema. Mari inemburi. Mari shinino badara fizi boarding emwana. Our project ngevuri roma ghetto youth kirime. Tovata pinda pa Mambara of the month of May. Mambara of the month of May. And this is waita opportunity ya kusangana na president. Even if it was me, na sangana na president. Dova ndava ratidza project yangu yechingwa. Ndova apa chingwa. Unotadza kuvaisira mupepa here. You are our Mambara number 1 Mr. Kwenda. Wona manje present pause esa chingwa chii. Mambara number 1 Mr. Kwenda, the guy from Gweru who is supplying Gweru with bread, but now the head of state watadza kungwaisira kungoputirawo here kuti chisadza vachaiswa pass. Anyway, you are our nominee number 1. Nominee number 2. These ladies ndoda kutsura. Kana murume wako ari kunetsa, murume wako ari kunotsvaga small house. It's better kurova murume wako pane kurova small house. Izvezvi ndakunzwa kuti madzimai ari mukati. The Durban idiots. Ndiri kutora on the movie, not kuti ndiri kutuka ivo. Kune yainzi the 3 idiots. Ava vangu ari 4. Ko kuzogera munhu rasta. One thing I like about the girl, pane pano ringa phone, one. Saku durira. Yes. Hanzi ndiri kurowa. Ndiri kwamai. Uri kumborowerweyo iusiyanewo nevarume vanhu. Ivo varume vanhu vacho vachinyanyawo kani. Deben ndiri kutaiwa ngatisiyane neviolence. Hatikurudzire kurwa. Nyaya dzese dzinoda kurizovwa nekutaurirana. Kuno takatomirira dialogue. Tiri kutoti nyaya dzese dzinoda kutaurirana. Tabva tapinda pa nominee number 3 Mambara of the month. Tina cell phone thief. Akazonzi aiwo kamusa nditorowo video one. Ndatenda kunoenda kune munhu wacho zvino kai. Muna ane mafoni angu? Wani, kune nyimbe wani. Eh? Ndoenda kune munhu wacho. Mafoni mangana wakatora? Hausabvhara kumeso. Mafoni mangana wakatora? Ina handisiri kuitira kutsinya, handisiri kukurova kai. Bvisa rwoko kumeso. Ndati mafoni angu ari kupi? Eh? Kuda kuita sei? Is our nominee number 3. Who is the winner in the Mambara of the month of May? Definitely the Durban ladies. Please, ndakumbira ndakumbirisa zvepa Macomic Awards. Chero nyaya ipi zvayo. Ngative ambassadors of peace. Ngati kurudzire runyararo. Whatever case it is, ngati resolve negurwa. Right, tova tapinda pa category number 4, I believe, which is Chekupenga
of the month. Munogara makaye mirira. Ndinogara nchawara kuti Tandra Media Pro ndo vanhu vano tiunzira ma monthly comic awards. Vanoita ma video shoots, ma photo shoots. Varipo pa Morgan House, mu fourth floor. Cheku penga of the month of May. It's going to one man. Minister. You, uri minister munyowani. Hauna 1 week wapi wabasa. Wangopiwa hauna kana papi tabisa mungu angachikundikana. No, andauta angachikundikana. But tabisa mungu. Iwo angowia 1 week. Wakututu wano atisha nisee mwote ze magezi. Magezi arukuenda. Arigati mbona. Minister chanzo chiti. Kana zaneta. Katisha nisee mwote ze magezi kana mabasko. I would like to challenge all present to seriously consider electric vehicles, bicycles. I thought you were going to clap for bicycles. Aiwa minister, tichatanga kuchova mabaskoro kana imimi ma minister matanga kuchova mabaskoro imimi amuchove mabaskoro asi munoti povhe chove mabaskoro komoda takadzichengere right minister just is our check penga of the month hakuna zvinhu zvakadaro bring the fuel we want the fuel taurira nai nai kana ari kunetsa ndonyaya tirungotare chitu kana zvanetsa taurira nai nai right tobva tapinda pa people's choice award ndimunotaura kuti aiwa comic pastor mwaka uno tisu tachuza makati aiwa comic pastor the chief has made noise the chief has visited anyone and ivane mvumo gatimbonzwa chief ndiweni vachiti ndine right rekuenda kunoona ani wandada panguva yandada. I've been to many ZANU PF functions. Having done that, it was incumbent on me to go to all the other political parties' functions so that I as a chief can ascertain what is going on, what is happening. I note very well and with concern what some individuals from the current administrations are saying and trying to push innuendos that Chief Ndweni follows this party and this party. In the last year, I've attended the current administration's functions much more than any other functions in the country because they formed the government at that time. But yes, I must go and see other parties. Chief Ndweni is our nominee number one. Tobva tati nominee number two makati dzosai zvakare manyakanyaka. Kana ari kuterwa nechaunga chakadai, anokunda Brian Mteki, anokunda mamwe vanhu vakakontesta paupere, kana vanhu vari kungomutera kudaro. One. Manyakanyaka is our nominee number two. Nominee number three. Zvikanzi nyika yakuda vanhu vanotaura chokwadi. Nyika yakuda vanhu vari kumiririra vanhu, vanhu vasingazeze, vanhu vasingatete. Zvikanzi isai prophet Mutabwashe. Ndikati aiwa ndivaregi. Ndovaisa. As long as it's not ZANU PF, MDC, whatever it does, it has to go down. Because progress to them has to do with it is me, not anyone else. So Zimbabwe is going to suffer because they are still waiting for ZANU PF to prove. And MDC is doing everything also to prove ZANU PF you cannot raise an economy. And Zimbabwe continue to suffer. While ZANU PF is saying we are having engagement, and MTC here is biting on the ground, daring people to misbehave in business. This stupidity must stop. You ZANU PF and you MTC, don't allow Zimbabwe to suffer because of you. Yes, that was Prophet Wajita. Party politics ndodzauraya nyika zvekuti ndiriwe kwana ningi indosupporta ningi ndozvekuti ponda. So who is our winner in the People's Choice Award? It's a tie. Prophet Mutabwashe na Chief Ndweni. Zvika eka hazvizve mapato zvinhu zva beyond mapato kana petrol yakuita 790 zva beyond mapato zvakuda kutaurirana izvi. Saka those are our winners. Chief Ndweni pamwe chete na Prophet Mutabwashe utavacho vakati it's not about politics. Right, Tovata Pinda, the overall winner
of the Monthly Comic Awards. Ndichida kutenda Inspire Africa pamwe chete ne Tandra Media Pro zvakare. Ndinoda kuvatenda. Right, regai titi overall winner, nominee number 1, zvekanzi MC Small E, MC Small House. Umfundisi utena nqali ngamadotangu 3 oyedwa ule Small House. Kodwa mina ngithi mfundisi kulamanye amadoda abefuna ukuba lama Small House kodwa abalamali. Imali abala, kana usinamari unoita say Small House, nauti kumba ndoko unojika nopima kusenika, woti derere maskati, wovorara kana mkanga. Aye wati, lima MC ya kadaro, taramba, tazipikisa. MC ngangu ya ite basara kere kutawara next event, vano wachungo seka pasina, kutawara zuma dry jokes wa kadaro. Chove tapinda pa Gokwe Ganja Farmer, she's our nominee number 2. Saka munu zuitenge sera huu? Aya, tinotenge sera vano. Vanhu ndezvekungoti dei ndezvechitsotsi zvekuti dei zviri zvifeya feya chaiko nemadhimandi gwaine chidiwa navanhu aunene mari tema tema. Mari tema tema. Usakanganwe pekuti mari tema tema. Mari tema tema yanetsa. Nominee number 3 zvikanzi Kandai Prophet Henga. Mota akatora imba ezvinodanishirenderwa avenues. Saka izvo zvadzina kana kuti ndobhadhara nei haana kana kubhadha. Sazvo zviri kundi netsa. Right, but who is our winner in the overall Comic Awards winner? Deny Mr. MC Small House. Dovano Tora Chini, Chono and Danacho, Mumwezuno, Wame. Till we meet again, God bless. Stay blessed. Boom. Hey.